fuyo zvako unoda kuripa neUS $878 uya nemodzi dzako chitupa nemari yedata kudaro ndiye taneyewe Tado Jokonya Namuziti Amos Namarebu Tinashi Namarebu Tinashi but I got so 8. Then November. Then by a budget by Pampa Sarai Capis Kadiki Katefa Makuso Petisa Wijara, the particulars of supplier areas in and the shop and the supplier so 80 Kakaka Munchalo for Saravashi support Bavaso Nipanam Mama taking so 23 money more. Yeah, that's the same of it. That's 342. The boats, the Rasta, the Buddha, Makundo, 2 hours, the movie, the Rasta, the Makundo, 2 years. And I get 40. Buddha, the Rasta, Buddha, the guy, the Rasta, the Tikati, and that's the Tikama. My 50 around the book, my 50 more than 10. So that's the room. Amakondo tuiche takata sima kujaya wana wengi wakaka kumane kwa kaka kwa mtoro sasa tipa makondo tuiche tipa zimu fojo rumu ndani ngombe zilo zikafojo kushika ulipo katika kushika ulipo zilo zikafojo mbuzi zinoja ngombe dalio daitika tukula dola papo bado kuzongo pochi tuwane paka simu ngombe bado shika sana mbuzi waifuzira yamu omo watu gari makondo tuiche tega tuitika ngo yenyewe ali pachirimwa pakachena ali anorimwa pakachena saka zvichinzi wakagarira mombe pakachena dzine nzichi iyo fodya irikuizwa nokuti ungatisaidze kuti dare rieri natotaurai izvo zvakaita nokuti panorimwa special fodya unenge wakachena kuti upe angati mombe dzakagarirwa kuti dzigare dziripo ipapo pane ruwengo here pane chikangotidzana here iwo ndowairima munda saka kubviswa kwakati vanowavo ndokunga zvakawarwa nyambwari saka fodya inoza muna yabaita mvura bhurei yatikanaya pati pane pombooma pasisa kuti mombosiya kuti zvinhu zvibate mukainyatsa nyanzva fodya kanyatsogarirungavo munda wefodya kuti ugare mombe kuti dzidi kuti zvege nhau iripo inhau yekuti munda ndowani munda ndewowavo asi ava ndowavane mafusibhedheza zvinowazokuiswa nevavo chisiya imunda ndaita wazokuru vaoda kurima zvikanzi hamuparini saka vakatopfudzira munhu waine chinangwa chekuti matibvisa isusu munda kuti shungu munda muri kuirana iri pamunda munda ndewasekura nzvadzi yamama vangu saka last year ndakatoya ndikarima futi
then this year saka last year pandakarima wakazonzi vana sekuru vamwe vakuru vari kumusha kanzi achimirai kurima pamundi nekuti vangwa ndirambidza inini kurima ugadheni zvikanzi kana makudai so isita ndakabvukwa pekurima maakunetsa yatoenda kudarikwa chinzi achimbobuda ichi mumundi inini vanakutora mberi nekurima last year ndakatorima mamakondiwa ivo vakarima mama saka pandakarima disi ipapo vakabva vamwisa mbudzi nemombe vadzatsika-tsika papato ne2 weeks kadyara saka sora futi ranga ratobuda pandakabva ndaida kuti mukautvetwe nekuti sora ranga ratobuda pandaiuya ndichidyara nekuasesa fodya yangu ndaitora mapictures fodya yakanga irimo sora rakanga futi raita serakasika kunyanduka saka mombe kupinda dzichifuura ndinoona sekudaro soro idari inini ndisekuru wekumuzukuru nyaya yakanga iripo ndeyekuti kwamaziti wakanga wakakumbira pekurima maziti kana muziti maziti wakanga wane 7 years wachirima mumunda wakakakumbira kubva muna 2015 ndoko wakatanga kurima makondiwa iwari negadheni saka warima patakazovati isusu chisiyai nekuti pakanga pakubuda mutauro ndakanga ndakurwara hazvisafambi zvakanaka pakachionekwa neukama kuti apa panhu pashata wambomire kupinda mumunda kuti mbonoti dambudziko riri papi wakamiswa kudaro nana mukoma ndini ndandakawatikumbidza ndini ndandiripo wakakumbira kwaona wepuwa mavika wakapuwa hapana kana sendi ndokuwa mika monoshi mika monoshi hapana kana chawaibhadhara saka ndiri kwakuchiziva kuti achikudai mumunda pakuti wachikudai mumunda patakakuta makakatama nekuti hama dzangu dzakuda kurima avo wakanga watoti zvatapiwa munda negadheni inini handa kuzviziva wakanga wasingabudi pachena wanga wakurambira pamunda ari ei vati makakatana pane kusarurirana pakuri kwei vairambirei kubuda imuchiti ngawabude rizini yavarambira ndo pane makakatana atungaangari kwakatanga ndekuti inini pandakapedza kukohwa gori rakapera ndakabva ndakuita nezvarauyotinzwe arikuti hausati wauya kurima wazonzi wauda kurima akuti pakaita makakatana makakatanwa ei ndopakatangira last ekuti ndakanga nakuisa mbeu mugadheni zvekuisa paseedbed kuti ndizoisa futi mumunda bva nditi zona ufanira kurima mugadheni iwo rwamaziti ndokandakazoti takapiwa kuti tipashandise ndikati aiwa nditina kutengeserwa here nekuti takudaka hawana kutengeserwa wakinge wakumbidzana asi zvawakakumbidzana manje pakuzoti ava vachiti chikudai munzvimbo kumavillage 17 mugadha kuvillage 17 wakatokanga waye mumunda mangu manje zvekutorambira watonzi nyaya yakatomboenda kuvillage katongotongwa nedare rese wakanzi mimi baipamuda pamugadha wakatokanga waye mumunda mangu isiri zvekutombowirirana ndandisipo ndicho ndichipatara ndichitorwara ndakange ndisitoripo ndaitorwara ndichipatara wakatosara wachibva waisa waya mumunda mangu tokaa kamutozvipedhira iwo mumunda mangu wachibva wanzi vemusha bvisai waya dzidzodzo ndazodzoka nyaya ikatoenda kudarika wachibva wanzi bvisai waya emusha saka haina kuzoenda mberi nekuti wakanga watenda padare kuti hatichobvisa waya asina nhasi waya havana kuziva wabvisa patazoenda kudare kwashekiripudzi chaona kuti nyaya yakutonetsa nekuti wacho wakurambira munda saka warambira munda ndopatakange tichana wachibva waziva kubhenja kuti hamanje pamunda ipapa haparimi nekuti mimi hamungatitoreri munda isusu takakuchenesera munda maporesa ndikatawa munda uno makaona wakachena mimi ndimakatokumbira kubatsira saka nhasi ndakuti nini chikude munda mangu makurambira makuti mimi ndinofanira kubhenefita pakudii
Saka vachibva vabhinja kuti pakudaiwa manjambo pari mitoda kuona kuti muchaita sei. Saka ndopatangogara timbodaro timbonidzana kusvika wazofudzira mombe. Ndopatakaona kuti mombe dzadzina kupinda nemisteki nekuti dai bari ritori padhuze nemunda wangu asi havana wakatosiya mubandiro kwakuta tovhurira mombe mudanga kwakutoisa mumunda ende havana kuchiita kwe1 day. Wakatoita ndike mazuva 4 tichitofonerwa ndichipatara kwaHarare. Inda itorwara. Zvazvikutoona ichoto wakatozoti pamba papasina munhu. District inofauti so haisiri ndeyemunda haisiri kujisirwa nekuti kana dei tikasova dispute yekujisirwa vanhu vanoramba vachinetseka. Idispute yekuti munda wakomona kwamadzito vari kuti mwezvi akarwara ari kamubatsira pakurwera saka haangafaniri kuti dzinga mumunda nenzira iyo ndika rubatsiro rwakapanda rwakarururei kumuchengeta imari ka yakatoyeka ndakavabvunza zvese makamubhadhara vakati akumubhadhara asi wakamuchengeta taimuchengeta kumposa awakakuneglecta handiti awakakuneglecta kuti uzochengetwa nemutoro. Aiwa kwete. Itoriwo urwere saka kuti ndakakuchengeta sei hama dzako dziripo ndoparikutomidza but iwe wabvuma kuti wakatichengeta uchindipingira zvekundipingira wakandipingira hama dzako dziripo dzadziripo wakanonoka kuya vanenge vari kure urwere hunongobasha kuchengeta kwemwedzi wese madhezi anenge 3 then vandafonerwa vandaya ndichivatora ndakachira ndichivatora izochiita kuti ndisekuru vangu saka pandakatofonerwa ndichingavasunzwa handaziva mai ndichibva ndatoyabva ndavatakura saka pesa wanga uri wabereki wangu nii yakasara ndiwe muridzi wemunda iwewo uri chii uri muzukuru vakuya pamunda weuyo saka ava ndo vanova kuti vatanga vagadzirisa nhau yavo imunda kuti usazochirwa ndopanova kuita judgment nekuti tikasovha yako iyo vanoramba vachimbodyisa chita ndato inoda kuti isongo kuti pazika kuti pamunda pani ownership yemunda wakatouya ndokuziva kuti ivotamponyo iwo havana kuuya iwo havana kuuya kuti painga sovhera ndoda mvura itika kuti havana kuuya kuti tisova zvatinoda chekutanga kutoestablisha kuti munda ndewani ndewani vatonga welenzi wakati welenzi wakatoadaidza taenda vachitonoona vakanzisiyana ine munda wemunhu vakatata zvinhu vatomboenda kumapurisa kupolisi kutokamunda pemunhu wakanyora here kunyora documentation hawana kunyora asi wakavatarura akatoenda nekuti ukatinyorai zvinokudi zvokubatsira mangwana zvemuromo hatina kuti utaura chokwadi here kana kuti manyepo here ende so unochakavakasunga kuenda kulenzi zvose nepolisi chii ivo vacho inini akazoenda kulenzi ivo vakanga vaenda kupolisi kare vachiti ivo zvekudzirwa pamunda nekuti zvakaitika ndezvekuti muzukuru auya uka taida kunesera fodygadi kumunda ikoko batanesa papani gadhi rake batapisa marara ivo kwakuchiti nekuti papani gadhi kwakutonoha ngati wapisa pagadhi pangu achida kupana polisi polisi ndoba yakazouya kuiye evidence ichibva yauya ichibva yatoromapambo pemakore mangani kumunda kwangu ukati makwe 7 years wakangwa ine agreement naiye uyu haana kunyanzondotaurira vanhu ava netermination yeagreement yani yavo yawakaita one something zvaari kuda kuti ndaka waindibatsira kundipa chikafu kudarizvo
Yangati hake 2 days. But munhu angati zve 2 days unotaura ndakabatsira munhu nje. Pane nyaya dzakawanda ngoti nyaya dzacho hadzibudi nekuti imwe pati yacho hai. But tochongotonga yedu iripo kuti zvanzi ndakadyisirwa hectare. Ihectare yefoja wakapinzira munhu. Sekutaura kwatiri kuita kuti nyaya yacho haiperi nekuti pane dispute yeland. Panoitwa sei ipapo zvichibatsirana nekuti nyaya yacho haiperi randoti tikave dispute inoramba iripo yeland nekuti vane zvavakataurana nani nasekuru wacho. Nasekuru wacho petakambovayenda vakapfuma kuti takusiya munda pamochi zvati chibhai mabvisa wayenyu mudzokere kundorime kumba kwenyu vakati zvakanaka. Chavakazopokana nacho ndechekuti uyo akati ndiri kuda makosti amo makosti ekutsika kwefota izvozvo chete ndo zvavakazopokana nazvo kuti zvakurisa. Asi zvekuti munda mamoyosvika izvo vanobvuma kuti tinosiya. Then makosi emucheka saishe ari genuine chaucho makosi pangavabvizwa ndazvabvaite pacho pasati padi paparimwa seedbed anoti akaita kutenga ndoyataiti sikutenga saite yani nechii ndakatenga nokuisa mariji nevanhu vanoita basa. ndo mari yaungoisa apa ungohabhesa ukunzwa no 1000 vaunotengesa kangu 1000 dzakutirososa kosi yacho imuchiona ishe makasvika Makosti andakapesana ndakanyora nematransport. mundo wakati mundu wakati petakange taitaura isusu takasvika kuma 400 something. Tikuerekera nawo ukamuzosera izvi ingoti disputi yacho inogara 464 then wazoita masamon ekuunza kuno imari masamon akabhadhariswa mari Ndakabhadhariswa $60 neswabvisa chi $20 edhapa 464 564 plus 8. 8. Saka nawo zvekura hazvo ishe kuti wakadi wakawirirana kuti wakubva havasina dispute. Saka yaane dispute ndekuchirwa kwakaita saka kuchirwa kwakaitwa hanzi takawirirana ikaoneka kuti yanga iri 464 then taedhera makosi awadaidza kudai $80 to come to 540 542 around 540. There another default judgment ichaiswa yovaita 600 wasenza mari kusvika panapa zvakura 772 progress 20.
then nekudzokera saka ne28 then nawitness utakwidza $6 $34 taisa iyo 60 yekuti iende default ichabhadharwa kuti hamuna kuuya nari ratonga ndozvamuda mudare ichabhadharwa mari iyo then tovapa 150k kana wasina kuzobhadhara taakuita kundoita execution yapera